Zvirongwa zviviri zvakapfuura yatakati ukama hwomuridzi weimba nezvidhina zvipenyu takaita part 1 tikaita part 2 nhasi tiri kuenda mupart 3. Mupart 1 takada kuti tigovane nyaya inokonzera kuti chidhina nemuridzi wemba zvive neukama. Takanga taverenga kuna Peter wekutanga pachapter 2 verse 4, 5 ne6 inoti uyai kwaari iye ibwe rakarashwa navavaki asi rakasanangurwa naMwari rinokosha. Nemiwo samabwe mapenyu kuti muvakwe muve imba yomweya, muve uprista hutsvene hunobayira zvibayiro zvitsvene zvomweya kuna Mwari nokuda kwaKristu Jesu. Kanzi nokuti murugwaro zvirimo tikati zviri kuna Isaiah 28 verse 16 kuchitarisa paZioni ndinoisa ibwe rekona rakakosha uye nounotenda kwaari haanganyadziswa kana kuti hakurumidzi. Takada kuziva kuti sei rakarambwa nevanhu. Vanhu vakariramba nokuti standard yaro rakasiyana nemastandards evanhu, asi still havana kurega kurishandisa, vakarita musoro wekona kureva kuti imba yose yakazovakwa ichitora kunangiswa kwayo kwose nokunatsweswa kwayo kwose kubva padombo iro. Zvino takati matombo aya isusu mazuva ano hativaki nematombo, tinovaka nezvidhina, saka takazviti zvidhina zvipenyu. Right. Kouyawo papati 2 takada kuona kuti iyo imba yaMwari yaari kuda kuvaka iyi, nokuti takati Mwari anoukama nechidhina chete nokuda kuimba yake, nokuti ari kuda kuvaka imba yake. Saka chidhina kana chakazvimirira chakadaro chiri choga hachikosha, asi kana chauya chikasangana nezvimwe zvikabatsirana kuti imba yaMwari imire ivepo, chidhina chaakukosha nokuti chinoranga chiripo paimba yaMwari. Mwari achida imba yake, kureva kuti kana achida imba yake ari kuda zvidhina zvose zvakavaka imba iyoyo zvikaburitsa mutumbi wemba, naizvozvo anoda imba. Kureva kuti chidhina chaakukosha kana chasvika panzvimbo yacho yachinofanira kunge chiri, asi chofanira kunge chiri chipenyu. Chipenyu ndechakawana Kristu, chipenyu ndechave noupenyu muna Kristu Jesu, nokuti zvimwe zvinofa, zvimwe zvakagara zvakangongozvifira. Zvino papati 3 takati tiri kuda kuti tione kuti paukama ihwohwo muridzi wemba nechidhina zvatati isu zvidhina zvinofanira kuti, papati 2 takati pakuvakwa kwemba, takazviona kumadzimambo ekutanga 1 Kings chapter 6 verse 7 kuti pakuvakwa kwetemberi hapana kunzwika noise, hapana kunzwika chii, nokuti zvidhina zvakanga zvabva zvagadzirwa kwazvinokanyirwa. Matombo akanga abva agadzirwa kukwari kwaanobva, rimwe nerimwe rakangouya richigadzikwa panzvimbo yaro, hapana kuita noise. Why? Nokuti Mwari kana achivaka imba yake haasi kuda noise, ari kuda kuti chimwe nechimwe chimire panzvimbo yacho. Hapana chinozokorera pamaketi, hapana chinozofurira pamaketi. No, zvose zvinofanira kunge zvabuya zvakagadzirwa zvichibva kupi? Kwazvinogadzirwa. Tikati kwazvinogadzirwa ndiko kuno kwamugunzwa shoko raMwari, kwazvinogadzirwa ndikoko kumachechi kwamunoenda, ndokunovezwa kuti chidhina chibude chiricho, matombo abude paripo, angozouya achivaka imba yaMwari pasina noise. Tikati papati 3 tinoda kuti tione kuti zvino chidhina chacho chinenge chagadzirwa sei kuti chizobuda chakanaka, kuti chizove chidhina chisingakonzeri noise pakuvakwa kwemba yaMwari. Toda kuti tiverenge kuna Luka chapter 3 verse 16. Musaikanganisa na John 3 verse 16. Asi ese mavhesi aya maviri ndinoafarira. Luka chapter 3 verse 16 inoti, Johani akapindura akati kuna vose, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi uyo anouya ane simba kundipfuura, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake.
iye achakubhabhatidzai nomweya nomoto. Wabona? Iye achakubhabhatidzai nomweya nomoto. Unogona kudziwana futi elsewhere mumagospel, masynoptics. Johani tinozviziva kuti aive muparidzi. Nyaya yake yekuti tendeukai ushe hwadenga hwaswedera. Saka vanhu vatendeuka vaizozviratidza nokubhabhatidzwa kuti vasiya zvivi zvavo, vafa kuzvivi vakamuka kururama. Naizvozvo Johani zvino anoti ini ndiri kukubhabhatidzai nemvura, but shure kwangu kuno umwe mukuru kwandiri ari kuuya ari kuzokubhabhatidzai sezvandaita izvi, but iye manje achakubhabhatidzai 1 nomweya, 2 nemoto. Zvino tiri kutaura nyaya yezvidhina pano zvichigadzirwa kupana. Zviri kutangira kuna Johani. Johani ndiye ari kuti vanhu tendeukai murege zvivi zvenyu. Matendeuka moita first step yokubhabhatidzwa nemvura. Mvura zviya hatizivi kuti yakasikwa rinika. Tinongoziva kuti kuna Genesis chapter 1 kunonzi mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura yakadzika. Usaidherere mvura. It's very senior. Uye inokosha. Iyoyo mvura iyoyi ndiyo yakabhabhatidza vanhu. Zvino chidhina ngandei kuchidhina. Zvinobhabhatidzwa seiko nemvura? Handei kuchidhina chaicho chaicho. Chidhina kana wada kuita chidhina, chokutanga kutora piki kana badza nefoshoro, wonochera ivhu. Kuda kuti pauri kuchera, dai chidhina chine ropa, dai ivhu rine ropa, zvatinofunga kuti ivhu rinorwadziwa nokuda kwokuti chinhu chose chipenyu chine marwadzirwo acho nemafariro acho. Ivhu ibeni. Right. Ipapo uchaona kuti uchanorichera nepiki kana kuri kurwadziwa kana ari muKristu. Ipo paya pavanenge vachitukwa, imi vana venyoka, ndiani akakuudzai kuti mudi zvose izvo zvokurwadziswa, mwoyo wako uchidii, regai doro, regai mbanje, regai zvakaipa, regai zvose zvokurwadza, muchiudzwa kuti mahure, tsiyanai nomuhure hwenyu. Iko kungonzi hure uri hure, unotorwadziwa asi uri hure racho. Uchiimbavha iwe uri mbavha, unotorwadziwa asi uri mbavha yacho. Kucherwa kuti muunganidzwe roita ivhu harisati rave zvidhina, but rave redi kuve zvidhina. Kurwadziwa kwepanyika kwese ikoko, kurwadziwa kutsvakwa kuti kuve nechidhina chipenyu chivakwe chive imba yaMwari yomweya. Mapedza izvozvo zvinobva zvakanywa, zvinodirwa mvura naJohani, zvinodirwa mvura nevakanyi vezvidhina. Kudirwa mvura kwakasiyana siyana, kubhabhatidzwa, kupodzwa, kuti muve vanhu kwave kusanganiswa. Mudirwa mvura mokanyiwa neukanyiwa. Every week, every Sunday, every Saturday, every chishanu, every china, muchikanyiwa kumakereke kwenyu. Vari kuedza kuti pabude chidhina. Zvaita saizvozvo kunozotorwa fomu yakatogadzirwa kare for Roma, ine measurements ayo, ine dimensions ayo, ine shape yayo, ine makona ayo. Umu zvino ndoma makuiswa mukati, makuiswa maringe nekutaurwa kweshoko raMwari, maringe neBhaibheri, maringe neconstitution dzemachechi yenyu, maringe neutsvinaku hwokugarisana nevamwe kunyange munyika. Muroverwa, hamuiti rushoma, ivhu rinotorwa, dhaka riya roverwa muforoma, kuti makona esa yanga aripo ratorwa rovhurwa nekapuranga pamusoro. Uyosumudzwa foroma iyayo inonzi bheu, hazvi bheu zvinyoronyoro, inonzi bheu, kuti chinyatsokubheuka chosumudzwa. Foroma ndiyo ichasumudzwa zvakanaka kuti chisare chine mashepa akanaka. Kwese ikoko kushungurudzika, asi uri kushungurudzirwa kuti ubude uve chidhina chipenyu. Chikasadhonzwa zvakanaka, chikasaitwa zvakanaka, chinotorashika chisati chambove chidhina, ipapo chisati chatooma.
kana chabheurwa chadero chave chidhina, ava kwakutokanya zvimwe zvidhina, kwakuda zvino mhepo, mweya unoomesa, mvura iya uchiibvisa mukati zvakanaka nemabvisira unoita kuti dhaka riya rochisara rakaoma chave chidhina chakaoma. Kubhabhatidzwa nemvura kwaitika, kwakuda kubhabhatidzwa nomweya. Waiswa zvino wadii mweya mutsvene waMwari mukereke imomo, mweya mutsvene waMwari muupenyu hwako, wakukugadzira zvakanaka kuti makona ako awaitwa aya, awarovedzerwa neshoko raMwari, awarovedzerwa nebhaibheri, awarovedzerwa netsika nemagariro evanhu akanaka, izvozvo zvacho zvakuita kuti mweya waMwari uzviite ugosara une shepu kwayo. Mvura yabuda mauri wosara wakune shepu kwayo, but mukati mako munenge mune tumauswa turimo tuya twakanyikotodzoregwana pamwe chete nenenge. Mukati mako mune tumwe tumhunzi tudzimwe miti yakaditwa kuitwawo mukati mako chidhina imomo turimo, but kana turimo itutu hausi chidhina kwacho, chidhina chinofanira kuve chidhina chisina chimwe chinhu mukati macho. Naizvozvo zvinozoitika manje ndizvokuti vanozotora zvidhina zviya zvaoma manje zvisati zvorongwa, inonzi hovhoni, zvorongwa zvichiiswa marasha kana zvichiiswa mazidanda, mazikuni, mahombe, amwe makaoma, amwe manyoro, kuti moto usakurudza, kuita fenisi inopisa chaizvo. Zvarongwa kudero zvichanamwa nevhu nekurudzi uku kuti zvishaye pekutofema napo, zvashaye kudero moto wotungidzwa, zvovhakwa, zvabvakwa zvichatsva, hazvitsvi zuva rimwe, zvinotsva zuva rekutanga. Mangwana vanofuma vachinotarisa kuti zvamira sei, vona huni dzaita shoma, zvidhina zita zvaibva zvowedzerwa imwe mvura, zvowedzerwa dzimwe huni, zvowedzerwa umwe moto, zvovharirwa zvikare zvotsva. Zvimwe zvoita mazuva matatu, vozouya manje voona kuti aiwa zvidhina zvatsva. Zvaonekwa zvino kuti zvidhina zvatsva, zvochivhurwa, zvooma nemhepo futi, zvaoma kudero, zvapora, zvozorongwa manje zvichionekwa kuti zvisina kufa ndezvipi zvoiswapo, chinenge chisina kutsva zvakanaka chorongwa futi paovheni chopiswa futi kusvika chakwalifaya. Ndo zvakaita upenyu hwemunhu mukereke, hunofanira kubva pasi apa, kubva pafoundation, huchiitwa zvose zvinoitwa kusvika hwatsva, zvose zviri mauri mablemish netumidzi tuya twava turi muchidhina twasarira, tumauswa, tumashizha twava turi muchidhina tunotsva twese topera, kwasara chidhina chave icho chaoma. Asi rangarira rari rivhu, ezvino harisisi rivhu, chava chidhina. Uye chambe chiri nyoro, but ezvino hachisi chiri chinyoro, chaoma. Mvura yambenge ichichitotesa, yanga muchiti zvidhina zvedu zvinganaiwe, regaiti zvivhare kuti zvisanaiwe. Kana zvatsva zvakunayiwa zvisingafi, mvura haichasevenzi pazviri, mhepo haichasevenzi pazviri, hazvisisiri ivhu, zvave zvidhina. Ndozvinoita muKristu. Ane maanopinda namo makaoma, achikreshiwa, achitwa sei. Pauro anotanzi we are crushed, mativi ese tiri kukwadzwa, mativi ese, but hatina kuurawa, hatina kuparadzwa. Ndozvakaita chidhina. Chinotambura, chigopiswa, kana chisina kutsva zvakanaka chigodzokororwa. Chadzokororwa kudaro kusvika chakwalifaya. Chinenge charamba kukwalifaya chose rasha, watsvirei. Rimwe rinofa richiri ivhu, chimwe chinofa chave chidhina, chimwe chinotsva zviya zvokutsva zvokupedzisira chakanganisika, chakungofa choga. Kufa futiko, kuurawa nekukreshwa, kuuraya nekunatswa, kuti iwe unodzikana wati haiwa ndazvikoniwa. Zviriko zvidhina zvakadero zvokuti unochiona kuti ichi chakatsva asi chafa ende hachichasedzi. But kurudiwa zvidhina zvipenyu zvinofadza Mwari, zvidhina zvipenyu zvivakwe semiti Mabwe, Mapenyu, muvakwe muve imba yomweya inofadza Mwari. Saka unoona kuti zvese izvozvo zvinoitika chete kana muKristu asvika pakubhabhatidzwa 1 nemvura, 2 nomweya, 3 nomoto. Haupfuuri, hakuna paunoenda napo usina kubhabhatidzwa nomoto. Tiverenge zvakare Peter chapter 2 verse 4. Uyai kwaari
iye ibwe benyu rakarashwa navanhu asi rakasanangurwa naMwari rinokosha. Nemiwo samabwe mapenyu muvakwe, muve imba yomweya, muve uprista utsvene, kuti mubayire zvibayiro zvomweya zvinofadza Mwari nokuda kwaKristu Jesu. Nokuti murugwaro zvirimo zvinoti, tarira ndinoisa muZioni ibwe rekona rakasanangurwa rinokosha, neanotenda kwaari haranganyadziswi. Andirikuona kuti imi paMwari ari kuvaka imba yake, ari kuvaka imba yake iyoyo iri kuvakwa, Jesu ari musoro wekona ari pamba ipapo, imi muchilainwa nemba iyoyo, but pari kudiwa zvidhina zvipenyu. Zvidhina zvipenyu, kwete mama, kana chidhina chisina kutsva hachisi chipenyu, hachitori chidhina, rinongove dhaka raumbwa kunge dzimba dzinovakwa nemagaba, mvura ikauya zvinoparara. Panodiwa chidhina chokuti kana nyangwe ukachitora ukachikanda mvura ukazochibvisa sondo rinouya museri unongochiwana chakazvinakira. Asi mazuva ekutanga chisati chasimba waiti ukachidira mvura chatoparara, but pachakazotsva chikabviswa uipi hwose, chabviswa uipi hwose, paakuti nyangwe mvura ikauya hachina zvokuchiita, chave chidhina chakuvaka imba. Ino ndiyo part 3, kuti inoratidza kuti chidhina chinogadzirwa sei. Zvaunosangana nazvo zvose izvi zvikukonzera, zvikurudzira, zviri kuunganidzwa pamwe chete kuti zvibudise chinhwani chakanaka iwe. Saka takandikuudze ndichiti zvidhina zvinofanira kutsva, iwe unofanira kutsva. Ndosaka usangane zvose zvari kusangana nazvo izvi, uri kutsva, but unofanira kukunda. Nokuti Mwari vanoti handikuregi uchipinda mumuedzi usingakwanisi kubuda. Ivo pavari kupisa vanhu vezvidhina vaya, vari kupisa vachiziva kuti chidhina chichabuda, havasi kupisa vachiti zvidhina zviparara. Unoziva kuti chidhina chikaveserwa moto wakafanana neunopisa goridhe chinobva changonyungudikawo chikapera. But vane moto, saizi yemoto wavanoisa, wavanoziva kuti moto uyu hauurayi chidhina, unotoita kuti chidhina chinake. Sedombo iri rinokosha ranzi rakatestwa, rinokosha, tried and tested. Unotestwa nomoto, watestwa nomoto unobuda uri chidhina, right? Zvino tabva ipapa tichaenda manje papati 4. Kana taenda papati 4 ndiyo kuti taakuda zvino, ndiyo pati yokupedzisira. Taakuda zvino kuona kuti ko iyo imba inovakwa sei. Tazviona kuti iri kuvakwa pasina noise, tazviona kuti iri kuvakwa nezvidhina zvipenyu, tazviona kuti zvidhina izvi zvakatestwa zvikaonekwa kuti zvinogona kuvaka imba. Zvino pakuvakwa kwemba tinoda kuona kuti inovakwa sei kuti ibude iri imba. Ndo chikamu chedu chokupedzisira, chikamu chechina, kureva kuti makona edu ese akwana. Kona yokutanga tada kuziva kuti dombo rakarashwa navavengi nderipi, uye zvidhina zvipenyu ndezvipi. Papati 2 pakona yedu yechipiri tikaona kuti Mwari ari kuda kuvaka imba, but imba iri mumusoro make haifaniri kuita noise pakuvakwa kwayo. Chimwe nechimwe chidhina chinofanira kuuya chakagadzirwa chiri straight. Saiye Jesu auya haana kuzogadzirwa nenyika, akatouya akakwana. Imiwo kana maakuenda paninanga ari iye saiye musoro ikona, munotofanira kuenda makakwana. Magadzirwa kupi kuchechi? Kuchechi kwacho kuri kugadzirwa sei? Kuri kugadzirwa munobhabhatidzwa nemvura nomoto nomweya, nemvura nomweya nomoto. Kubhabhatidzwa nomoto nemvura zviri kuitwa naiye Kristu, kubhabhatidza nomoto nomweya. Ende hazvisi nyore kubhabhatidzwa nemoto, kutotsva zvishuwa twese twakaipa tuchibva. Mwari vachitiitira zvakanaka. Part 4 yedu, kona yedu yokupedzisira yemba, ndiyo kuti toda kuona kuti iyo imba inovakwa sei, chidhina chimwe nechimwe chinogara sei, uye chinogadzikwa nei, uye chinosimbiswa nei, chinobatanidza zvidhina kuti zvisawe chii. Mwari vachikuitirai zvakanaka, rangarirai kuti munofanira kuve zvidhina zvipenyu, uye zvidhina zvakagadzirwa zvakanaka, uye relationship yenyu nomuridzi wemba ndiyo kuti imba ibude. Mwari vachikuitirai zvakanaka muzita raJesu.